Come. Muda kutochema ndichitaura nevamwe. Muda kuchema ndichitaura nevamwe. Kuti zvandaona mu TV ndizo. Ndizo? Ndizo. Imabva kupi? From Pretoria. Huh? From Pretoria. From Pretoria, South Africa. Pretoria, South Africa. Yes. What's your name, Papa? Mateo. Mateo? Yeah. But why is it that ndikuona Mozambique? Mozambique. Varore maoko. Ndirikuoneswa ni dambudziko raminaro nderekuti zvinhu hazvifambi ndakagara especially panyaya dzevakadzi apa. Amen prophet. Imimi mukaroora munogona kutofirwa. Amen prophet. Muri kunzwa zvandiri kutaura? Ndakatobva toviga 2024. 2024 ndakaviga mudzimai. Makaviga mudzimai 2024? Musi wa 23 April was Tuesday. Ndo pakashayika mudzimai wangu. Okay. Chibatai tiona apa ndifambe nembijana. Saimaongo basi. Okay. Masara muri vakomana vangani? 4. Why is it that I'm in 1960? Yeah, mukoma wangu akaroora here. Haana mukadzi. Why is it that I'm in 1984? Dollars born mumba medu. Akaroora here. Haana mukadzi. Now ndaoneswa in the realm of the spirit. And ndizive kuti chamunoti chituturi chi. What's chituturi? Something like that? Tutui doji. Huh? Tutui doji. Chituturi. Chituturi chino chinotora dust chia. Chiro chipupuri. Chipupuri ne? Imwe munachiti chiko ndoti chituturi. Now ndirikuoneswa paine hope dzamakamboruta. Paine mumwe munhu akaturwa nechamupupuri. Yeah. Ndiani? 27 mudzimai wangu wakazoshaikawo naye. Wakazoshaikawo? But wanga akune imwe relationship. Ndiye here uyu mumwe uyu? Basi ndikuoneswa makatanga kurota hope. Amen. Ndokubva atorwa nechamupupuri. Amen. Akaniswa nzvimbo iri kure. Ndingamboispenda 2 seconds. Handisida kuti muexplain 2 seconds ndoda kuprofita inini. Ini ndindoprofita. Mimi nyararai. Now, Papa, can I go a little bit deeper? Go there. Matimakaviga mdzimai 2024. 2024. Amen, prophet. So, what's Matebelo? Matapelo. Yeah. Matapelo wakashayika 2005. Ndo waiva mumwe mukadzi wenyu futi wekutanga. Matapelo. Matapelo. Amen, prophet. Anonzi mai? Matapelo. There was South African girl. South African girl. Yes. Now, ndoda kuti ndikugadzirire nyaya. Amen, prophet. Nokuti pane period yandiri kuona yamakambosungwa. Yeah, 2004 yo. 2004. Yeah, ndanga ndiri mjeri. Matapelo wakashayika 2005 ndiri mjeri. Muri mjeri. Amen, prophet. Asi aida kuita zvechipurisa ndiani? Ndiye Matapelo. Na, ndiri kuona muri mujeri imomo asi makasungwa kudaro. Asi maitengesa fodya. Amen, prophet. Muri mujeri. Thank you. Ndizvo chaizvo. Because ndiri kuoneswa in the realm of the spirit muri mujeri imomo. Ndokubva mati takaurongwa. Amen, prophet. Kekuti aende kuchikoro chake kukosi. Amen, prophet. Bandatadza kuverenga zita iri kana kuriteerera because ndamboda kuti ascroll something like that. Aida kunodzidza kunonzi kuyi kuhamaskarare. Ndokubva ndaoneswa in the realm of the spirit. Mudzimai wakambotora nguva asingauyi uzokuonai. Yeah. Wakatora nguva almost zvakaita kuma 3 months 4 months ashinga 3 months. 3 months asingauyi uzondiona. But musi weFriday pane hope dzamakarota. Yeah, amen, prophet. Uri musi weFriday, can I go a little bit deeper? Uri musi weFriday ndiri kuoneswa muine hope dzamakarota. But makaedza kumutaurira. Nokuti kuhope ikoko makamuti hausi kufanira kudzokera. Amen, prophet. Nekwawabva. Amen, prophet. Makamuti hausi kufanira kudzoka. Imakarote ikuhope. Amen, prophet. Ndakarota iye echizvi akauya pano umutaure kuti achadzokera nakuavha nako. Yavhosi palo ketetwa lufu. Saka akachinja we avha nayo ndo we yekusakisita kuti
apone. Iye ndobva mamutaurira iye but makanonetsana because makazomubvunza kuti iwo wauya pano uchibva kupi. Amen, prophet. ndobva aenda musingawirirani. Amen, prophet. But chiri kunetsa in the realm of the spirit, makazofonerwa papera mazuva mashomanana. I was 3 days left. 3 days later, Amen, prophet. achinze afa. Amen, prophet. Garai pasi. There is a reason why I'm talking to you about these things. Because ndoda muenda pa source upenyu wenyu. Amen, prophet. Ndizo. Amen, prophet. But mukutaurwa kwazvo zvinonzi mukadzi uyu akanga aine imwe boyfriend. Chiri chokwadi. Saka paakauya kuzokuona aitobva nekuboyfriend. Amen, prophet. Saka pamakamuti iwoya pano uchibva kupi akabva afunga kuti makuda kubvunza zvemagariro ake. Amen, prophet. Asi mukutaurwa kwazvo zvinonzi akabva adanana neshamwari yeboyfriend yake. Amen, exactly. Shamwari yeboyfriend yaisenza manight shift. Amen. Now Amen. ndiri kuoneswa shamwari yakatipwa. Amen, prophet. Now maonera ndiri kuita shamwari yatipwa kudaro murume akadzoka ndobva asikonoona kuti mukadzi hapo pamba. Amen, prophet. Kuri kuma 10 manheru. Amen, prophet. Ndobva aenda kumba kweshamwari. Amen. Shamwari ndobva yabuda. Amen. Murume akati mukadzi wangu ari pano. Amen, prophet. Pane kurwiwa kwakaita. Amen, prophet. Ndo pakakuwara matabelo. Amen, prophet. Nechepazasi pebreast. Exactly. Amen, prophet. Wanakirwa kamfana wangu. Now listen to me now. Ndoda kuti Mwari akuitire zvakanaka because ndiri kuoneswa kuitika kwendufu dzacho dziri kukumomoterai. Amen, prophet. You understand? I hear. Asi ini ndoda ndibvise mhepo dzese idzi. Amen, prophet. Nekuprotecta mhuri yenyu. Amen, prophet. Ndosaka ndabvunza kuti masara muri vakomana vangani. Iri 4, Imi muri mudzimba zvenyu. Amen, prophet. But hazvina kumira zvakanaka. Hazvina, prophet. Pfugamai toni. Father, ndinzwirewo mwana wenasi agoneswe nezita raJesu, ngaachengetedzwe in the name of Jesus.